asi vazukuru ndoda kuti mumbonditaurira chaizvo mafotos amunotorwa so vazukuru vangu kati aumboti mumbonatsondiudza kuti munenge mambonatsocalculatawo sei chaizvo kozi inini haini ndinoonerera haini ndinonakirwa zvangu. Pane foto randasangana naro handisi kuda kukomenda zvakawanda ndozonzi sekuru vakati ndoda kuti mimi mundiudzewo kuti munofungei pamusoro pefoto randichakupai. Handiti right so ndoda kungoti makorokoto kune muzukuru wangu anonzi Nyenge, happy birthday. Nhasi wasvitsa makore awasvitsa, meno sei usina kuda kundiudza kuti wasvitsa makore mangani, but makorokoto. Handiti vazukuru kana wanga wasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to mzukuru subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video, kazvine zvatoitirwa, so you will be notified. Thanks kune vanoramba vachisupporta basa. Handiti inzwaika vazukuru, ndine foto randasangana naro raMadam Boss. Handiti Madam Boss vanonzi ivo Taira Chikocho, mai mofela vane rimwe foto ravainaro iri randaisa panapa. Handiti munofungewo nezvefoto iri. Handiti aina handisi kuda kukomenda zvakanyanya, ndosaka ndauya naro kune vazukuru. Handiti waindauya naro kumacelebrity, mafotos avo anobuda pakawanda. ndokunga mazuva akapera pane mafotos aicirculata emukadzi waNox Guni anonzi iye Tadzo. Handiti Talini. So mafotos rine ringori picture harina kana nebasa rese. Handiti but rinotokonzeresa noise. So iriwo ndatorionawo kwandariona kwandachitenderera ndikaona rangokandwawo neumwe munhu. Handiti so munofungeiwo nezvefoto iri vazukuru? What do you think about this picture? Handiti munofungeiwo ndimi vazukuru? Isusu zvatinenge tawana hatinyarare because kana tiri muground rebhora tisi marefri, so tisi tinotouya tobva tatanga kutorefura nyaya dzachona. Saipo panapa tiudzewo kumacomments, what do you think nepicture raMadam Boss nablazo wavakamira navo, kuti boy here iskiri macelebrity kana muchitorwawo mafotos apa ndakutongotaurawo, kana muchitorwa mafotos nemafans enyuka, onaiwo maposhto ekumira because munogona kukonzeresa mukakuwadzisa vanhu, munokuwadzisa munhu munokuwadzisa vanhu maceleb boy rei naigenga. Handiti ndochandangotoo ndingokukandirayo, ndingokuratidzaiwo zvimwe zvezvinhu zvine zvichiitika mukutenderera umu zvatinenge tangosangana nazvo. Zvimwe zvacho tinoignore, zvimwe zvacho tinongozviisa paside, but ichi changondinakidza. So thanks very much kune vanoramba vachisupporta basa. Handiti shau yenyu uri kuvandudzika zvakanaka vazukuru. Ndoda kuzivisa kuti each and every month tine tichiita birthday party kari live. Handiti so this month of August tinenge tichizoronga pamberi apo chazokudzai zuva ratichange tichicelebrata birthday evanhu vese vakazvarwa muna August vazukuru vangu. Handiti because ndaona kuti ndikati everyday ndichiuya ndichikudzai, because muzukuru wangu everyday pane muzukuru wangu anozvarwa. Handiti so tinogona kunge ndiri ndinozokanganwa ndikakanganisira vamwe. So ngatitaurirane kumacomments kuti toronga zvichifamba sei. This is not my channel, ndimi varungu vechannel ino. Handiti vazukuru, much love.